chokwadi muri yeZimbabwe rega ndikuzivisa ndiri mukati mekuti vanda kupfapfadza ndichitizo zvandakabata pazuva ranhasi mukoma kepa watu ndapindira mukati menzvimbo yekumbiri mune makanselas maviri ari kuenda kunotongwa kwamambo nemhosva yekubatwa nemadzimai evanhu makanzuro mati chiri kubva kupi mbire mash central province mbire ndokwangu kau ndokumbiri koko makansela maviri vari kupomerwa mhosva yekutamba nevakadzi vevanhu umwe wacho anitori nemhosva yari kupomerwa yekunzi anga akutovaka imba achivakira mukadzi wemunhu amai umwe wacho ane mhosva yekuti kumba kwemukadzi waita mara akabatwa red handed nemuridzi ndokutakura kikiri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 kiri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 kir
pakazoitika zvimwe zvacho vakubasa manje Zimbabwe ndo rikiti bvu chimwe ndokwenyuka ndokwangu ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekutamba ndine chemuguta reHarare amai varorirwa nemwana vane muning'ina wavo anoziva kuti sisi vangu izvo zvavarida kuenda kunoroorwa mba mune marume ndokuti muning'ina wona mwana wangu arwara ndoita sezvo kanzi kusheshi kwedu kune maprofita kunobatsirwazve ndoko vakazosvika vakuudzwa kuti baiwe tiri kuona gomba mwana akutofa but panodiwa $400 kusvika vabvisa $400 zvanga zvakuitika gomberi zvikanzizo tiri kuona patori nechikwama chiri mubhegi rinogara mari muda kuroorwa kaimi chikwama chiri mubhegi chinenge chazopinda mudumbu remwana zviri kumberi kwacho Zimbabwe apo muprofita aipiwa information nehama epedyo mwana wamai vake Isabel kuroorwa apa mhepo apa mukaona mukaroorwa futi apa amufe hongu mucharoorwa zvenyu mari yoenda asi amufe makabata mari futi pakaipa Zimbabwe ndine nyaya muri yeZimbabwe yandoda kutaura panapa pamusha pakaenda vanhu kunoungana riri madzimai anonzi chii kana vakaungana mukando pane vakadzi vangasvika iwo 27 pa 27 pane vanokwana kuita iwo 11 vanga vane vana vari pasi pegore vese vakataka kurara kutaka kurutsa vamwe kupera simba kuita senge vachafa vachidaro mukoma KB vanhu vakashedza kuti vadiwe totsvaga mota here mota ikashekwa mukoma KB vamwe vana vakutofa zvikanzi nevamwe iite kuti tiite sei tishevedze mubatsiri nyaya ndiri kutaura mukoma KB haize kure ndiye Highfields Harare vaenda paHighfields vachedza mubatsiri ipapo pakazowanikwa vamwe mai mwanasikana akada kumwa poison nokuti amai vakazoonekwa kuti ranga riri dambudziko ipapo vane mwanasikanawo zvakare angari ipapo iye akazvitakura haana pamuviri vakazoonekwa kuti mai vake ndo vanga vane dambudziko akada kumwa poison nokuti beta ndife hangu ndichave chiku vanhu vachataura kuti kudini vachati kudii vanhu ende mwana uyu mudzidzisi amai vake ndovaonekwa kuwanikwa chinhu chavakawanikwa vainacho mukoma KB chekuti vakangosvika pavana chete vana vese vanorwara zvakaoma muri yeZimbabwe ndisingakanga nemukoma KB paHopley vana 3 vakadonirwa nemudhuri wemba yaivakwa 2 vepamba ne1 wepa next door 3 vadonirwa nemudhuri wemba iri kuvakwa iwowo 1 wepa next door ndiye akatofa nematambudziko vakakuvara so vanhu ruchema zvakare nenyaya kuti dzimwe dzimba mavakirwa dziri kuita mukoma KB mudhuri uri kuvakwa usati warufwa unodana nemhepo ko ukazogara vanhu ko ukaturikwa masibhesasi pamusoro zvinopera mushe uye zvinoda kuzozivisa kuti nyaya yaitaurwa namai Nosta nezuro yemurume akakozomuka asisina imi akazondibata zvikabuda zvakanaka nhasi ndichaenda kuRafingoa kunogara pasi ndakati andipawo nhamba dzemurume anozviti iye ndiye muridzi wemukadzi ndichataura naye zvakare kuti kosei paka mbiri muri yeZimbabwe nyaya yekumbire yandinayo yakakwana muri yeZimbabwe inyaya yemurume anove kansela akabatwa red handed nemuridzi wemukadzi vari panzvimbo yekusasana sababa naamai vanga vari pai vachibatwa pavakabatwa vari musango vakabatwa nemuridzi wemukadzi sokupiwa kwataita nyaya nevanova ndo varidzi venyaya vabata kudaro vanoti vakagara vachinzwa nyaya iyi kusvika vatresa kusvika vazoona kuti ndo zviri kuitika ndo kunobata vanhu vari ega abata kudaro vanoti vakaita kikiri vaita kikiri chaakazosara murume uyo akabata ibhandi belt yechikomba chinova kansela abatwa kudaro vakataura nyaya yekuti inofanira kuti endiswe kumadzimambo inofanira kuti kutongwa asi vachitaura ivo vanoti ivo sabhuku vanoziva nyaya
asi Sabhuku zvandiri kutaura zvendezvekuti vacho vane muroora akabatwa ina kansela ndokurudzikwa Sabhuku. Handichazivi kuti Sabhuku ndiye mukoma here kana kuti Sabhuku ndiye munin'ina pamuroora akabatwa. Zvadaro nyaya yanzi ichaenda kudare kunotongwa. Kansela akazoronga kuita musangano inova nyaya yaita kuti varambe vachiunza nyaya kuti vedu tinzwe tinogona kuita varanda, tikaramba tichitwa varanda pamusoro pekuti vanhu vanenge vachishanda basa rei asi vakatitadzira. Vanoti kansela akazoronga musangano wekusangana nevanhu usinei nenyaya yokubatwa nemukati wemunhu. Okay. Kansela achiti vanhu unganai tizosangana, vanhu vachibva ungana, asi vanhu vasati vaungana baba vemukomana akabatwa ane mukadzi wakabatwa akatengerwa message nakansela kuti makasimba here Sabhuku, ndiri kukumbira kuti pamusangano watiri kuita uyu mwana wenyu anove murume wemukadzi wandakabatwa naye nehanzvadzi yake nemunin'ina yake wake vasauye pamusangano watiri kupinda. Vachazouya tosangana mumusangano kana tichinge tapedzerana nyaya dzedu idzi. Ichokwadi murume womukadzi haana kuenda, hanzvadzi haina kuenda, munin'ina akabvaenda pamusangano. Okay. Aenda pamusangano, kansela vakashevedza munin'ina uya uyu ndokuenda naye pamusangano. Zvikanzi tsamba kana kuti message ndakasenda baba wakaona kuiona here, zvikanzi ndechi, zvikanzi yekuti ndakati musauye pandiri kuita musangano apa kana tazoita nyaya iye yekuti makandibata iyai tapedza. Zvikanzi mukadzi wamakabata naye mukadzi womukoma wangu asi inini. Saka inini muri kundirambidzira kuti ndiye pamusangano panapa. Inini panapa ndibve. Baba vangu saSabhuku apo panapa ndiri chori Sabhuku ndakamirira Sabhuku pano. Saka panapa ndisi kubva panapa. Wangu musangano ukazoitwa ukapera. Asi mukomana anga tazviginya kuramba aripo ipapo. Vakuchitaura nyaya iyi vanoti kansela vangatipa here maboundaries ekuti kana nyaya isati yatongwa misangano yose yavanoita family yaifana kuuya ikoko. Tomboti kwaita musangano wokunzi vanhu ngavapiwe chikafu, tofa nenzara here pamusoro pekuti torera zvakare mukadzi wedu tisaenda. Kansela pachavo vanoti iwo mwana werudzi rwekwamambo, nyaya yakaenda kunoripota kwa kansela kwa mambo. Mambo vakatomboti vedu we mwana wangu ndikatonga sei, vachibva vazoti ngaitongwe. Handina kumira kutsvaga masaiti ese mukoma KB ndokubva ndabata umwe vavo ntonga namambo vakati hongu kansela tiri kumutonga nesande. Sande yatakatarisai. Sande zvotiri kumutonga nesande iyi. Ndikati ndinonzwa kuti kansela uyu mwana wa mambo pane ukama namambo muchaita sei. Zvikanzi nemutongi isusu tinotonga nyaya, tinotonga munhu nemhosva yake, atitonge ukama. Saka sande kansela uri kupinda pai mudare. Vachibva vati aiwa isusu munhu haisiri yoyoga tiri kutonga zvakare takatosuka makansela maviri. Kuno umwe kansela zvakare atosumudza mudhuri 3 rooms achinzi ari kuvakira mukadzi wemunhu. Tenoroshiwiri beautiful vakachiwemba kiminiki asha. Mushure mekunge murume uyu anga achigara achidetsera nemukadzi wake. Zvikanzi ndiri kuda kuzama kuti izvo ndione kuti chiri kumbopa kuti ndidetsera nemukadzi uyu chii, kusvikira azoona kuti izvo pane imwe nzvimbo iri kutovakwa imba ichi ndiri kuvakirwa mukadzi uyu yakazotsvaga ikaonekwa kuti kansela imba yavari kutsvaga iyi ari kuvaka iyi vari kuvakira mukadzi wemunhu. Asi mambo nevamwe vanotonga namambo ndakuzobvunza vanoti iwo mukadzi patakamubvunza anoti nemurume wangu uyu takasiyana, ndakatomupa gupuro asi gupuro akariramba. Asi isusu takamusunga kansela achauya kudare, takati uyai nemawitness. Kana murume akapiwa gupuro akariramba hatizi kuzotonga kansela, chikonzero pane kurambana. Saka ane kodzero zvake kutsvaga chii umwe munhu. Saka nyaya yekansela umwe uyu pairi hapana kunyanya kuoma. Panoda witness yekuti veukama vemukadzi vachabvuma here kuti murume uyu ane mukadzi anga achivakirwa imba uyu akapiwa gupuro here. Kana akapiwa gupuro kansela wakazowanira chinhu chavo.
asi mabvunza here kuti ndizvo here zvinoitwa naye mambo kuti imimi kansera uyu iri hama yenyu yabatwa nemudzimai womuredzi. Kansera mutungamiri wenharaunda anoita mameetings sei ari kurambidza vanhu ava kuti vauye. Ipapo mukoma handina kuzodzika nawo, ndandiri kudzika mukoti kuti chanachida kunzwisa ndechekuti sezvo ari hama yekwamambo muchamutonga sei. Avapindira vati isi tinotonga munhu nezvazviri, kana ari mujere kana achibvisa mombe nokuti mhosva kana yakubatwa kuti iripo anofanira kuti abhadhara. Asi murume ari kunzi ane bhandi rakasara nayo pakiki kakati iwewe enda zvako bhandi ndiwe chabudisa upo bhandi rakatsela. Saka hama dzemurume ane mudzimai akabatwa nakansera ndo dzaunza nyaya. Vana baba chaiwo, vana baba kuti zvatiri kuitwa nakansera ndizvo here. Sei ari kutirambidza kuenda kumusangano zvokuti mwana uyu dai asina kutoenda, dai bhuku iri kansera akatiita mamitingi pasina sabhuku. Izvozvi muroora ari kupi? Muroora ariko kumba kwavo, vakamirira kuenda kudarika. Unoenda kudarika uchibva kumba kwemurume wako chaiye. Saka ari kumba kwemurume wake ariko ya iri triki regai tinzwe kuti vanoti kudiniko vadiwa vateereri. Zimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza dziri kuitika madhimani wose nyika ino. Paka Zimbabwe rega ndingorova tunge kusona kwechembere ntawezi kuita kudena sikuita kunyangutana chipinga chikotuwa chikopfapfadza mukoma kepi muri yeZimbabwe. Tiri kutuka nere mukoma atisi tiri kutuka nere atisi saka ndiite sei tindimulani icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza dziri kuitika madhimani wose nyika ino. Paka nyaya ndiri kutaura iyi high feels mukati me muri madzimai muri yeZimbabwe vakaungana more than 25 madzimai vakaungana vari pakuita zvekuita mukado. Asi pavana vanga varipo apa pane madzimai anokwenda kuita 11 angane vana vari pasi pe7 months. Vana vamuri yeZimbabwe vakangoteva kuita senge vakupera muviri, vakateva kuita senge vakuneta, vamwe vachirutsa, vamwe vachichema vachira mazamo zvokuti vanhu vakambomira kuita zvangu vari mukati mekuita, vari mukati mekuchema. Zvikanzi nemwe toita sei vakomana, toita singo panapa vati manye kumaklinika. Zvikanzi nemwe maonera ndiri kuita panapa mukaendesa vana kuchipatara munogona kuwaisa mana zvandiri kuona zviri kuitika panapa. Vamwe mukoma KP vaiti vakatarisa munhu kudaiso votaka kuchema, vamwe vachiramba vana mai vavo vachichema, vamwe vachitava kuchaya, vamwe vachitava kurutsa vari ipapo. Vanhu vadye chichaitika panapa. Zvikandemwe zviri kuitika panapa dai matsvaga munhu anobatsira, ndo pakatsvaga munhu anobatsira mukoma kepi vasvika varipo ipapo ndo pakanzizo veduwe zviri panapa zvinonyadzisa. Ndiri kuona panapa pane munhu ari panapa ane chinhu chakaipa changa ari, but chinhu chakaipa ndiri kuona pamataka kuungana imimi maungana mune zvakanaka. Asi vanhu hamuna kuzotambira kutangurana kuti paita kubuda nekupinda pataka kuitika zvinhu izvo hamuna kugutsikana kuti zvaitwa ndani, nokuti paita vanhu vangachisimuka vachibuda vamwe vachipinda but kupinda kwaita munhu mukati muno ndo paitika zvinhu izvo. But handidi kuvanza chikonzero maitiro ari kuita vana hapana kuri kurwari kuita vana varemerwa nezvimwe zvinhu zvapinda nemunhu muno. Munhu angachinzi apinda nezvinhu zvazopa kuti vana vatange kurwara. Mudzimai angari pakati pemadzimai vachiita mukando. Nyaya yatoriwo pamukando. Ende pamukando inzwai mukando uyu wakagara uchitambwa nemwana uyu nemwana waamai ava. Amai ava vakazopinda mushiri mekuudzwa nemwana kuti mama mukaitawo zviri kuita vamwe izvi munogona kusimukira chikonzero munopiwa mari yenyu yakaita sei yakawanda mukamboita basa ndobva vauya kuungana cheko katurike chitu amai ava vachiungana nevamwe. Asi mukando uyu watova nenguva yakareba. Ndopakanzi panapa ndiri kuona pane munhu atori nechinhu chainacho panapa. Chinhu chino aine munhu uyu anozikana munzvimbo maanogara achiita gunzizvo anorapa vana. Nguva yakanzizo munhu kwaanogara anozikana nyaya yekurapa vana. Mwana akavhunduka nokuti vanhu vese vari apa havazivi kuti mai vakaita nezvei, but iye pachakanoziva kuti basa ramai vake ndikuita sei rekurapa vana. Ndopa akavhunduka akatobvunzwa kunzi ndiri kuona nemubasi kuti imi panataura nyaya iyi hamuna kugatsikana. Zvikanzi hapana hangu. Zvikanzi amai hamuna here zvamungada kutaura pamusoro pezvo nokuti ndiri kuona vana vari kuremerwa. Munozviziva here ndikati budai patiri panapa mubude pane vanhu panapa kubuda muyadzi ari panapa vana vese vanogona kuyamwa. Muri kuzviziva here amai kuti tikakuti mubude muyadzi makaungana vanhu panapa mukaenda kunze uku vana vanogona kuyamwa. Zvikanzi kana zviri izvo zvinoita kuti vana vese vakurwara vaite zvakanaka kana kuyamwa ko zvakaipei nai mwanangu. Zvikanzi saka nezvadaro kwamuri muri kuti kudii. Zvikanzi nemwana taka kupopota mama hamudairi muchidaro taurai chokwadi nemubatsiri taurai chokwadi. Zvikanzi handidi kupedza nguva ndirika pane vamwe vachirwara panapa. Zvikanzi mama simukai, mama achibva vasumuka kudaro. Zvikanzi pandiri kutarisai
ndakuona rima andichanchaona handbag renyu riri kupi zvikanzi pandakagara zvikanzi right muhandbag menyu ndobvanzi handbag menyu madzimai tarisei kuti munei makaonekwa mune chijira chekupurisa makumbo handizivi zvinoisa vakadzi pamuromo inonzi chii pamuromo kuti lipstick yanga irimo but ivo havaisi lipstick but vanga vanayo nekachuma kanoratidza kuti isaizi kuti kana kachiswa muruoko rwezera remwana but kanga karimo imomo muchibva mazoonekwa chipepa chakaputirwa changa chine musoro ivo vachivaura kuti kwanzi musoro wedzvinyu wakaomeswa wakangogurwa uri musoro chete wakatooma haunhuwe wakatooma wakadaro zvikanzi ichi munochishandisei zvikanzi ini handitozivi kutochiona izvezvi ndiri kufungira pane atondisira zvikanzi pano mubatisa bhegi renyu here zvikanzi hapana zvikanzi oright zvikanzi hunzai kunoko zvikanzi pari kunze kwatiri asi kuti muunze muri panapa toda kuti mubude kunze zvatambotaura zvezve toda kuti mubude kunze vanhu vati mutarise vanava muone kuti kana amai vakabuda kunze mukavapa zamo vanava vanotavanganosikayamoa ukavakepi vana vakayamwa pane 1 mwana chete akaramba kuyamwa vana kutaka kuenda pazamo kutaka kuyamwa kutase vanhu vachitotamba vanhu zvikanzi amai imimi pachenyu hamuna kutanga izvi munzvimbo mamunogare mimi makamborohwemi mwana wenyu makamuutsa here zvikanzi naamai vangu ichokwadi vakarohwa but nyaya yavakaroherwa vakaenda kupolisi vachinzi varova mwana wemunhu ndo zvavakazondiudza amai vangu inini handina kuenda ikoko asi zvandakaita ndezvekuti ndakavatumira mari yekuti vapate rifaindi zvikanzi vakakunyebera amai ava vakarohwa mushure mekunzi vakabata mwana wemunhu pavakamubata akati zii vakaramirwa mwana kumubatiswa vamubatiswa mwana uyu vakanzizo kana mwana asina kuita zvakanaka endai naye amai vaku vakatora mwana vakaenda naye kumba vaenda naye mumba ndokuzodzoka nemwana achitamba ndokugamuchidza muridzi ndopa vakarohwa ivo varohwa ivo ndokubva vadzorera pavakadzorera ivo ndovakasaka zvakare kuenda kumapurisa vachiti ndarohwa ndonyaya vakaroherwa makaudza here mwana wenyu zvikanzi handina zvikanzi kudzai mwana wenyu chokwadi asi mama regai ndikudze chinhu chatakutorera izvi maitiro amakaita kuvana venyu iwewe pachako wakazvitakura iwewe famba namai vako kana kuzouya kwatiri nokuti mushonga wamai ava newe wakatorwa tsoka dzako hauzvari mwana akasarwara achatorwara chete asi avafanira kubudira pachena taura navo mai vako hazvisi zvoga zvavainazvo zvavauya nazvo pano ndo zvakonzeresa hatinei nezviri kumba kwavo tauya nenyaya yekuti vana vanga vari pano vanga vatanga kurwara iwona mama kokana makuenda mapedzerana mukomakepi mukadzi wandiri kutaura nove mwana mudzidzisi ticha chikora chiri mafiritsi momo atori mudzidzisi pane chimwe chikoro chiri muhaifiritsi kubva ipapo aingochema chiti nyika inonditi kudii nyika inonditi kudii nemaziro anoitiwa nevanhu vese ava amai omuni ndova kutoti mwanangu kuisikwa ndaisikwa mubhegi umwe ndakandisingazvisini mabhegi ano ekungosanganisamo nevanhu vakaoma vangu vakuramba vanhu vakaoma veduwe zvikanzi munoti vanhu vakaoma kokwa makamborohwa makaroverwei vanhu vakatobva nguva kepi vana 1 mwana aitonzi teverai naye kwandinobatira nokuti maitiro aita iye pachake agara ari munhu anorwara saka pazosanganisa izvizvi zvabva zvaenderera kumberi bati zvinoenderana nezvakazvaitika pavana vese ava haisi problem but mai ava mukoma kepi kuna vanoziva rega nditore nyaya ndichiti madzimai aita mukando ipapo vakabva vati vakomana ngatigere tabvisa mari yamai ava tivape mari yavo vakadzorerwa mari yavo havachisiri mumukando vakadzorerwa mari yavo havachisiri mumukando mubatsiri ari kuti mushonga una amai ava ndewei ndokurwarisa vana mai ava vanoita basa rekurapa vana alright vanorwarisa vana zviazvi kutoti kunyangwe izvezvi ipo papuka vaitogona kunzi zviri kuita vana izvi vanga vangomirira kunzi toita sei nevana vangatomirira kunzi inini vana ndinobatsira vaigona kutozobatsira vana vese ipapo ende vana ava vachimuka vachita vanhu kwavo Wabhatarwa. vabhatarwa saka vanorwarisa ehe vorapa vobhatarwa hey Zimbabwe varipo mutoziva nyaya yevakadzi vanozikana kunzi vanhu kana varume kana vakadzi vane nyengerekezi kunzi habatiswe mwana uyu variko ndo zvinoita mai ivavo saka izvozvi madzimai emuhighfields vari kuti kudini ndoparutaura vanhu kuti ndochitaura nemwanasikana kuti munzvimbo mandinogara ndichagara sei
izvozvi munhu wese ane mwana wakangorwara vanenge kutokufunga kuti amai vanenge ndio wakonzeresa kanti vambodarikani panapa here ya zvakaoma ichokwadi muri yezimbabwe ndikusisa ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza nyaya ndakutora nekuti paka domboshava muri yezimbabwe ndine nyaya yekudomboshava yandiroda kutaura pano ndoda kuti muinzwisise kuti nyaya inorevei ndakataura nezuro nyaya yekuepwepi yaimwe nzvimbo stand yakapiwa munhu yakambogara nemwe munhu kudhara umwe munhu achibva azopiwa stand iye ari mukati mekuchera nekugadzira mustand ndokubva afukunura chigaba changa chine chakaputirwa mukati nebepa rine bute mukati chine mazita evanhu venzvimbo yese vamwe vapenyu vamwe vakafa iko zvinozvi nezuro muri yezimbabwe kudomboshava kune mumwe mukadzi anoita maricho ekuti achiwachira vanhu mudzimba achipiwa mari achiwachira vanhu so mukadzi uyu akashedzwa pane pamwe pakanzi panopaita maricho pane hembe dzoda kuwachwa saka sahembe dzevana vechikoro ndobva aenda ipapo ndobva abuditsirwa washeni panze akusarudza zvezvekuti hembe idzi dzakasviba dzinopinda mbavhu racho dzewaiti dzinopinda mazo aya mabhachi anoda kupinda zvichiendera makarasi idzi dzinobuda ngadziende apa idzi ndokusangana paine jira rewaiti rakanyorwa mazita anokwana kuita 4 kubva pamusha uyu kuenda pamusha umwe maybe panoda 500 to 700 meters mazita achona evanhu pamba paiwachira nemasitei pamba munhu iye pakaona mazita akati kuiri jira rine mazita ipamba apo wani ipanapai ndobva ativerere ndobva anoudza vanhu vaya ndapiwa mari ichopo but ndaona pane jira akanyorwa mazita enyu vese vanga vane mazita akanyorwa pajira ndepamba imwe chete ipapo ndobva anovaudza but avaudza manje vakabva vaenda kwasabuku achibva amboti izvi toda dare rakaungana here saka nezuro ndakaguma vaenda kwasabuku bepa ravo jira racho ndova naro so ndakapedzesera musikana uyu asati apedza kuwacha asi ari kuwacha hembe iyayi angaibvisa ipapo aenda kunovapa so ini ndaiti matauriro andoda kuti ndiite panapa ndemamwe ekuti ndinogona kuti sezvo nyaya isati yapera ndikuda kutungamira mberi asi ndikuda kuti nditi mhuri yezimbabwe ndizvo here kuti pawasheni ikwakanyemba panogona kuonekwa mazita line up yemazita ekumba kwabhosho achitsvakei ava vane pamba panga pachiwachwa vanga vatsvaga munhu anovabatsira vari kuzviziva here kuti jira riya aripo avasati vachiziva kuti pavakaendesa vakabatanidza nejira ende kuti jira raenda kuvaridzi havasi kuzviziva ava vangotorana nemunhu uya ndokuenda kwasabuku uyo aona basa apo awana basa ipapo ndo paanoona jira iri avasati vaenda kumuridzi uyu ndizvozvo vanofanira kuita sei baba Isabel jira ranga rakanyorwa nei rakanyorwa nebhopoint line kudaiso kubva kuna mama muroora remuroora pakanyorwa zita ramai nevana vavo zita rakazara kanyemba bhonzo nemwana nesenemu zita remuroora rakabva raiswa pasi nesenemu yaro ya pakaipa amai mwana nemuroora muroora aripo pamba ipapo saka nyaya iri kwasabuku yaisiwa sabuku asati aenda kunovhunza vana timekutaria harari munzvimbo inonzi kuwadzana kuna amai vane murume wavo nemwana wavo mwana mudiki mwana adiki ari pazamo mwana anga ari mukati mekurwara mwana uyu paakarwara amai vanga vari pagadziriro yekuti vanofanira kuti vaende kunobvisirwa mari kumba kwavo nemurume wavo yandinoti nzira yekuroorwa mwana achibva arwara vachibva vataura nemukoma wavo anove sisi wavo anogara mukati menzvimbo iyo zvikanzi sisi mwana wangu arwara asi kurwara kwaita uko handizivi ndingabatsirika sei zvikanzi kwete rega ndikukuratidza uya kuno kuchechi kwedu kuchechi kwana sisi ava kunoitwa zvechiprofita vanoprofitwa vachibva vasvika iko vana matiro zvikanzi tiri kuratidzwa guva tiri kuona gomba rakacherwa apa mwana asina tombosiyiwa uyu vanosvikanzi huendai kuno kwachibva endeko zvikanzi kuti mwana timubatsire panodiwa 400 US amai vakanotora $400 achibva pambo uyu vachibva tava kunamatiro zvikanzi izvo kare tine munamato watinoda kubva muno muharare kuenda kumuzarabani ndokwachanoitira munamato icho ndokusaka takuchejai $400 nekuti pachada transport panoda kudya nemwe munamato chatengwa murodhi saka tipei 400 vachibva wapiwa 400 munamato uyu kutaura kuti kwatiri kuita mwana uyu akatozopora ende kumuzarabani hausati waendwa ikoko zvadaro mhuri yezimbabwe vachibva vanzi ndiri kuona munoda kuroorwa imimi kuroorwa kwamunoda kuitwa imimi ndaona kana matenda kuti maende kunoroorwa ndaona hongu munoroorwa but amufi makabata mari futi nekuti amufaniri kuti unoroorwa senyatsi kuroorwa 1 2 zvikanzi ndiri kuzoona kuti inini mubhegi renyu rinogara mari yenyu yamuda kunoroorwa tiri kuona mune chikwambo choda kunobviswa
ndo pakaenda mukadzi kunodza murume wake, murume akati kwakakutambira kwetu aiwa kupegere mari kuti kwa mune chikwambo azviite. Ndobva yachenjwa nyaya mwana kunamatirwa zvikanzi mwana ngaya namatirwa zvikanzi tiri kuona kuti pane chinhu chapinda mudumbu remwana, chinhu cheche chakashigira mupegere mari ikono chamudumbu remwana wene mwana achibva aenda naye panzvimbo yavo panonamatira kuma past 7-8 manheru kuchibva kwakwazizvo. muri kuda kuti kuona munhu wacho here chinhu chachona here kana kuti tiite sezvikanzi chandiri kuda ndechekuti mwana apore chete. ari ipapo zvikanzi vakabuda singa vafuridza kudai so zvikanzi isailaiti vanhu isailaiti pachibva parionekwa senge pane chihoshwa chanzi chabuda mudumbu remwana. So mukadzi uyo ari kutaura iko zvinozvo achiti inini nyaya dzangu dzese dzisinei basa nekuprofitwa dzaizikanwa nomunin'ina wangu. ndakaona kuti pandaizoenda kuvanhu ava vaindiudza nyaya dzese kuna kuti munin'ina wangu ndiyaudza nyaya idzi achienda kunoudza vanhu ava. uyezve 400 US yandakatorerwa inini yainzi iri kuenda kumusarabani kwachona hakuna kuzoendwa but ndakazoenda kumwana kuchipatara zvikanzi mwana uyo ane mvura shoma dehydration ngawedzerwe mwana iko zvinopangangowedzerwa dhiripi iko zvinozvi apo asi muna matuyo asati waindi apo 400 US yangu bata ndikuti chiri pai 400 yangu hapana mari kubuda kunzi mari yei tofanira kuenda nayo kumusarabani. Baba Isabel, sei amai avari kufunga kuti vakavharwa nemaprofita vari kuti zvaifanira kurapa mwana nanhasi akusati zvaitwa. mari yanga iri mumba yerora yanga iri mari vanotora mari yakaremba kuti mari asi kuti vanoti munin'ina wavo aizviziva kuti mumba mune mari yekuti musi wakati tinofanira kuti kunoroorwa. saka se zvaitika izvo zvaimhanyiswa nedheti rekuti zvinofanira kuti zviitwe dheti rekunobvisirwa ini mari risati rasvika. endi mudzimai uyu asati anonoroorwa chikwambo chakabva mubhegi ranga rine mari chikaenda mudumu wemwana chikazobviswa. mwana ari sei izvozvo? mwana ari bhobi shure mekuzoendeswa kuchipatara ende pachakabviswa hapana chakazoitwa but pakazoendeswa mwana kuchipatara ndio pakazoita zvizvazvo. akambobvunza remunin'ina kuti iwewe kuchechi kwako here pane zvakaitika? haachadairi munin'ina hachataurisireke nezvekuchechi kwake. ya pashata ana profeti Baba Isabel chokwadi muri yetsima kunamba yonti 0772 143 143 0772 143 143 kana 0780 258 564 0780 258 564 0712 910 770 0712 910 770 ndinoimba kuti ndiyo namba yacho. ndapota musabhipa sa agogo every day is a Friday. panhamba dzinoti kudini? 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho. rikiti vo maita basa Zimbabwe tinodzoka zvakare kamangwana quarter to weekend Thursday madness